Vanhu musafurirwe kurova vanhu kana kukuzwa kurova munhu. Unorova munhu pambombera, ndiwe wakuza munhu uye ombva adonhera pachigutswa ombva afa. Mapurisa paanouya achiti munhu akapondwa, iwewe ndiwe unotanga kuenda pamberi. Wese kumusha kwekuti sabhuku uyu ari kunyatsoziva kuti nhingi nanhingi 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 ndo vanga varipo, motorwa moenda kumapurisa. Imagine kuti munhu iye daya kuti adonha ambva akolapsa, ombva adonhera kana pachimwe ombva afa, wakutonzi wakaita medha, wozoenda kumapurisa wakuchikurubhi uko. Saka patiri mumaelections ngatingwarirei kufurirwa. Hakuna chinhu chakashata sekufurirwa kunzi rovai nhingi mamamurova. Politics dzinopera, iwo wamujeri, vanhu vanovhota, iwo wamujeri. Fair elections haarambidze munhu kana chifi kuti ataure nezvepati yake. Imimiwo mukataurawo zvepati yenyu hambubvumidzwa futi kurohwa. Hakuna bato rinobvuma kurova rimwe bato, ringave bato reMDC, kurova reZANU-PF, kurova reCC kana kurova rechi, hazvibvumidzwe izvozvo. Ende usafurirwe kurova munhu. Pana anenge akukanganisira, ripota kumapurisa. Unorova munhu mazuva ano arurwara, unorova munhu ari kuzvirwarira zvake. Handiti wangomutika mbama, iye agara BP yake yakashuta, vamwe ari kumwa mapiritsi anenge akaparadza tsinga idzi zvoti munhu kungobatwa nekabp kadiki diki atoti tasa, iwe wamva wamurova. Nyanyi panonzi ngatirove, siyana nazvo, unofira kujeri. Because purisa reZimbabwe kana raakuya kuzoinvestigata kuti ndanani vanga varipo, shuwa rinokuraura rikakubata, unoenda kumajeri uko. Isi tiri majournalists tunoenda kumajeri kuti tinotaura nevasungwa vari kupika, vachikungura kuti zvaakaita dai akapuwa mukana futi wokurarama kunze uko haazviite futi. Saka musafurirwe kurovana mupolitics. Mirirai maelection dates, momirira maelection results, monza kuti ndiani ahwina ndiye anenge ahwina, kwete zvekurovana izvo. Kurovana chibharanzi. Mazuva ano ukazviita bharanzi rekuti rikatuka naro haridzosere. Chibharanzi chinoita kuti ubalanze. Chibharanzi chinobhadhara. Thank you. Takawira Photovet Unlimited. +26377288646. Musarovane mupolitics. That's my message. Usafurirwe kurova munhu. That's my message. Usarove mumwe munhu pagurumandira, munotorwa mese.